Ndofunga mumwaka wapfura takakupa nyaya mai princess vazhinji vaivaziva nekuti mai pipi vakasirwa mwana wavaichengeta vaishanda kumaini kumazuva uko tikaita nhau yacho kubva papart 1 mapiro akaita mwana kana kuti masirwo akaita mwana uyu mukati memaoko avo tikazotsvaga zvakare mai pipi vanova amai biological vaprincess vakataurawo kuti aiwa ndakanga ndiri kwakati zvinhu zvakanga zvinonimira zvakanaka iko zvino ndadzoka ndakutora mwana tichaita magwaro kuti aiwa ndichitora mwana ndichengete asi nasuno tadzoka zvakare nenyaya imwe chete iyoyo kuti tinyatsonzwisisa kuti muri ikurarama sei kubva patabva paya asi ichiziviso chinosuwisa ndechekuti mai pipi vaigara nemwana iko zvino vakasangana nedambudziko reurwere saka regai tinzwe kubva kuna mama kuti vari kurarama sei nemhuri yavo uye zvakare ndezvipi zvavangade kubva kumhuri Zimbabwe. Mama makadini? Tiripo makadiwo. Aiwa tiri nani kuziye kunoku mabvuku? Aiwa kumabvuku tiri nani zvedu isu. Naika. Aiwa tinotenda ndafara ndachimona princess achimhanya ndikati tadzoka regai timboita sei timbonzwa kuti zvakamira sei vari kushuta kusvika papiko zvinosisi. Aiwa sisi vari grateful nawe avasi kuendawo kuchikoro zvoita vamwe asi aiwa kufara vari kufara zvavo vari kutamba musikanzwa ichingoburwawo pano neapo. Ndofunga ndichikudzosai kumashure mama patikapedzisira kutaura paya kana patikapedzisira kutaura rukuru takanga tina mai princess. Ndida kunzwa kubva ipapo kuti zvakazofamba sei kubva musu kubva daily mai pipi takatanga kutotaura takachinjana nhamba tichitaura zvakaoma ndazonzi ndende kwakati nasizangu ndikati madi kutambira muno marari zvokuita hazvishayiki then kuti moenda kuri aiwa handisi kuenda kuri ndobva vambogara ndakazonzwa vamufonera manesi ndakuenda kugokwe ndawana basa ndanzi mwana wangu mukomana ndakusira nzvadzi yangu ndikatombobatikana kuti koko gokwe maenderei kure madii kutsvaga kana basa muno muharare vanhu vakawanda vari kuda vanhu maita rasiti mai princess zvonzi ko ndingagodirike ndishande zvisinei hauzorambidze munhu kutsvaga. Mai pipi vakashanda ndobva vanditi ndoda kukutumiraiwo mari yekuti mubhadharire mwana ndikati aiwa munenge maita basa ndobva vatumira $40 manga muri muna January February March titori muna February vakati ndiri kurwara vakafona ndaenda kubasa vakati handisi kunzwa mushe ndaita chituruturu ndikati already ndiri pane noise ndaivawo kubasa ndozotaura nemichi ndabva panoise handina kana kuita 20 minutes foni yakatanga kuramba kudzimirana nasi ndizive kuti vari kugokwe kwacho here ende patakamboti taurei before vataura nechituruturu vakati ivo ndanzi nabudhu vangu vaiva ndikasira mwana ndiye nditore mwana wangu ndikati vatandimazvona ndikakudzai kuti huyai kumba zvenyu mumbofana kugara muchitsvaga zvekuita sinzi matamana pekugara makati amudi kundipa mutoro zvanga zvisina kushata mamusingade nyumba mutoro but chionai muchazoenda sei kubasa nemwana wacho vakati vekubasa vati nditore mwana ndiuye naye kuti already zvakanaka nepatakazotaura zvechibhumwe dzimarana nhasi mwana akagara vamwe asi kuenda kuchikoro taimboshingirirwa but anenge ari maprivate ndane mwedzi nemaweeks ndakangostroke ndakadonha ndichibva ndastroka gumbo neroko nekutaura handichataura zvakanaka but dei panga pasina izvozvo pamwe ndaichingirirawo kushanda
but womurume anoita chikorwoza haana basa raanotambira pei. Kwaari kushandira kwacho kwamutare penalonga kwacho kune hondo nemapurisa nemakorwoza kwanga kusiri kushandika, saka zvakangooma kuti pamba panoda chikafu, vana vanoda kuenda kuchikoro. Pachikoro pacho hapadhure, $60 paterm pamwedzi vanoda 20, but kwasiyana negovernment kuti unombosairira kuti imboendai, ava vanotongoda mari yavo nekuti ndopa vanotondopa nemuhoro yematicha. Saka ndonyaya inyundidzosa panapa kuti mhuri yeZimbabwe kumashure takambouya tisingakumbiri nekuti taikwanisa kumaneja kuzvishandira kuti mwana adye nekudzidza, but yezvinozvo sekumbotaura kwandikaita pekutanga kuti ndinotoriwo nevangu vana 5. Iye pipi wacho napromi havasi kuenda kuchikoro, chikonzero chikoro chavo vanongoda mari. Ipapo de panga kuri kuti kugovernment andifunga kuti ndaizodzoka pano kuti ndibatsirewo, ndaingozoti government ndonochema vana varipo, pamwe pandawanirawo 20 inokavha vari 2 vachifana kuenda. But hai dambudziko apa nyama dzisingaite zvakanaka. Kuchipatara kunotori nezvimwe matests arikudiwa kuitwa, ndichabuditsa hangu kati handitorina kumaita because of mari ikudiwa. Nditori munhu ari padambudziko, ndaifana kuenda kwadokta kuparire nezuro, handina kuenda nekuti ndakashaya mari yekombi. Hakuna chaidiwa, ndaida kunopiwa mushonga, but zvakatoramba kuti mari ndoiwana kupi, zvakandiomera izvezvi handidi kunyika. Nditori panguva yakati omei. Hama dziriko hatisi tese tine hama dzine mari, kana kuti takakurira background dzedu vanhu kama vari rich, hatisi tese. Vamwe tingoriwo vanhu vakangodaro kubvira nekumamhuri kwedu. Pamwe ndisu taida kuzontiwo ndiwo vachatibatsirawo, but nekuda kwemaconditions zvinotidzosera kumashure. Saka zvamanje zvakati omei kunyanya pamwana. Zvimwe zvese izvi tinogona kubatsirwa kunyangwe nevavakidzani, but havazogoni zvese and havazviite everyday. Ishungu dziri pamwana uyu, ndikabatsirwa kuti mwana aende kuchikoro, I think kuti zvinondiitira zvakanaka. Ndinorwadziwa mwana uyu ane chipo chekugona kuchikoro. Kana mukanzwa nyaya chaidzo kuchitaura kunozoona kuti haiwa mwana uyu ane chipo, ane rudo nechikoro, but unongorwadziwa uchiona kuti mwana akagara. Hakusi kudzikisira vana, but unotarisawo vako unonzoona kuti aiwa vari low, iye wacho ndiye ari hai. Unongosharisira kuti anogona ke kusandichengeta, asi ndinopiwa simba naMwari nemakore ekurarama akawanda kuti ndishandirewo zvinogona zvichibvawo mukukura kwake. Saka nyaya ikunyanya kundibata mwana ngaende kuchikoro, kana pana azvipirawo. Anenge asingagoni, chenda unotsvaga munhu anenge asiri kukwanisa kuita zvinenge zvichiitwa nevamwe panguva iyoyo, zvinova zvinondibata kuti kana pane akwanisawo azvipira anouya pachikoro pemwana ochitaura kuti nini ndichange ndichitenga grocery rechikoro neschool fees nemainfomu, angandifadze mwoyo wangu. Pane pamwe pekuti dokta anoti BP yange yakakwirisisa ndo yakakonzeresa mild stroke. Obva ati musafunge, hatisi kuramba kuti ndanzi ndisafunge on behalf of my health, asi pane pamwe paunozviudza kuti unoignora, asi warelaxa zvinotanga kuuya. Vana havazive kuti ndikurwara, ane mubvunzo yaanobvunza mwana womunoona
mama muzuno pane bhegi rakabva kubasa ranga rine hembe dzangu rakauya mumba wamushikanzi mama bhegi nderangu rekuchikoro iri ndikuti ndariki nekuchikoro nevangu ndakabatikana ndangu zvandaimbokwase kuti bati ndakabatikana kana pacho pandakadonha vana vangu vasikana vahombe vakatoseka vakati mama vari kuita mavhani ndoona mukoma wangu arapa ndakavaudza kuti vana vangu ava ndabatikana nezvavakandiita asi princess naprome vakachema kuti nesi mama havana kufenda endai munodaidza maita diwa vaone zvaita mama ndainzwa zvaitaura asi ndasingakwanisi kuvadaira kuti komani kutsvaga munhu mukuru auya andibatsira asi ndaisakwanisa kutotaura kwacho because ndanga ndakatodonha panguva imwe saka ndozvinozvo zvinondirwadza kuti ndaendanga ndichiraraiti ndaingwa vangwafa mwana odzidza neamwe but nyakuona kuti zvamanje zvavo kuti munhu wacho umutsvage kwahama dzake kwachona zvakafanana paye takatsvaga princess akatibatsira neinformation kuti mara atawana mai vake ndisati ndatomboya kwamuri ndofunga kutokuudzai nyaya yangu inawo yekuti manga mavawanira zvekuita mukati varipi ndikatotanga kuchitsanangura kuti inini ndatoona almost 2 weeks ndakastrokawo kuti ndikwanise kuvatsvaga handisi kukwanisa handisi kutoziva nekuti havasi kubatika foni handisi kuita princess uye ndikatombosangana naye mutauni ndine zvandaida kwaari akanditsanangurira akati amina wacho haasitori kuchikoro amino kuti akaiswa hupe nehama dzamai vake wekutanga mino kuti achiri kuenda kuchikoro akati kuzongoramba ungotsvaga munhu mukuru mai mese zvinonetsa takabatsirwawo inini zvakakwana hama dzakatora musikana mukuru saka zvekuchaita manje inini handichaziva akangostika wakati ndotaga kumutsvagira papi aisa hama yangu mangwana vanogona kuzoda kundisungisa mai yangu kana hama dzacho kunyanya dzichiti boys pane mashoko akagara amboita sei ambotaurika saka ndikangonyarara saka kuti ndichivatsvaga futi ndotangira papi nekuti foni ndo last option ndovatsvaga kupi ndatofara kuti vakawanirwa basa otherwise vaizoenda nemwana kuchikoro neumwe wacho anga atowanirwa lake vozvigarira pamba but munhu wacho sarenda chero zvikanzi nhasi vawanika mai princess vanotyisa kupa mwana ndinozvidemba futi mangwana kuti amwari dei manga makandipa zvikwanisiro ndaichengeta hangu mwana but pamwe pachona unenge usina but kana munhu awanirwa nyasha ngaabatsirike gara panzvimbo unozoda kuya pamberi pavanhu uchingochema uchingopa zvichemo kuti ndakazoenda kwakati ndikasangana nezvakati unotadza nekusangana nematambudziko usingagare panzvimbo ndikavaudza kuti inguva inokwana garisekai panzvimbo mushandire vana but kwavakanozvidonhedzera kugokwe futi kure nevana vacho saka unobatsirika sei kana nhasi vakanzi vauya vachida mwana ndinongovapa hangu semunhu akazvara mwana wake asi mumwoyo mangu munosara nemhosva ndofunga ndakakutumirai picture iye ndichiti mwana ndane mwedzi rotomanzi asiwe makaona kuti anga akaita sei anga chiri kadiki diki mwana uyu kamwana chaiko ndo zvinongondiradza kuti handirambe kana vazoti vari kuda avo vanouya vachitora maitiro avo haasi emubereki akazvara vanhu asi ndongoti mwari dei vanga vakandipa kana panoti inini
ndichizvishandira kana ndichirima chaiko mavegetables. I think ndanga ndisingavatsvagi. Kana kubva pakutanga ndaisavatsvaga vanhu vakawanda vanongorera vana vachikura but mwoyo namai Princess hausisiri mwoyo wakanaka. Vatoita mwoyo wenyoka. Chinhu chandakavaudza pai nhamba yangu nyorai mubhuku. Kana kugara irimo mumusoro ndo nhamba yebasa aimbova yakarasika nyangwe zviomisi aimbofai yakarasika ikarasika ndotonovhurisa line ndo nhamba dzinozigamwa navanhu vese idzodzi. Ehoi maimesi nanhasi hakuna munhu kubva musi wamabva navo pano ndo pandapedzisira kuona fesi yamai Princess. Havana kuzombodzoka kuti vaone kuti mwana ari sei. Havana kudzoka pai vaivemo ndazoya kuHarare nevana vechikoro vekubasa vakatadza kukumbira off one day kuti ndine mwana wandoda unodongorera. Ndakavaudza kudaro po vakaisa $40 ndikati $40 taiona sinzi mati muri kudzokera kubhuku yenini kubva kuno kuHarare matadza here kukumbirawo varungu venyu kuti ndinoonawo mwana. Vakangoti maimesi ipapo zveshuwa papotseka asi mabhegi atorongedzwa. Ndikati alright mufambe mushe. Ehoi vasati vaenda kugokwe kwacho vakagara muno muHarare kusvika rini it's about 2-3 months. Havana kudzoka musi wamakaenda navo ndipo apa havana kuzombodzoka futi. Saka pamwe pacho minamato yedu ndeingoti Mwari tipei zvinotikwanisira tisasangane nematambudziko ekuti tinobva tatotadza nekushanda. Tisasangane nemachallenges ekuti tinotadza kushanda. Tiwanirei nyasha tingoshanda nekuti pane pamwe pekuti uri kuiwana mari yacho yekubhadhara chikoro haumbobva wakauya kuzi kuti ndibatsirei. Rubatsiro unenge uchiruda pane zvimwe but kana as long as une maoko uchishanda I think unokwanisa kuzviitira zvinhu zvako but seapa kuti ruoko rwacho negumbo racho zvinonoshanda musango ndizvo zvakaudhemenjeka. Capital yacho yandaishandisa kubasa imwe mari ndakarapa because unenge uchiti pauri kushanda uri mutano ukaita profit ndo inouya kumba ndo inobatsira kuenda kuchikoro but ndagara panapa ndichakwanisa kuenda kunotora zvinhu zvandinonotengesa. Mari ndo yatakurapisa dzimara inopera. Basa kwamurume hakuna payslip anongoita izvozvo zvemumai zvinenge zvisiri kubatana. Inini ndofunga ndombozama kushinga kuti handitaure handiudze vanhu. Ndofunga dei ndaida zvekutaura stereki musi chaiwa ndamaka ndakadonha ndaikutsvaga asi ndaitoona mastatus tichitokomenda chitaura almost every day ndaisa kuudza kuti ndo zvandakazangana nazvo. Chakazondipa kuti ndikuudzeni nawe kuti wakatsvaga ukati mai Princess vawanirwa basa nemunhu uyu varipi. Ndo pandakachitanga kutsanangura kuti zvakaoma. Ndo nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe kuti kana pane ane ruoko rwakasunungura ngauye anotoenda kuchikoro kwemwana tonovaudza nyaya yacho vouya vachibhadhara pamwedzi kana patemu vanoda kana zvekuti kunodiwa grocery ticha anongoudzwa kuti zisati chazvikwanisa chikuru kuti mwana adzidze kudya anobva une mazepe mubhegi oya odya sadza ticha anotaurwa naye munhu anonzwisisa chaasingazokwanise kuti ofa kuti mwana adzidze mahara asi government munhu ari kutsvaka kurarama.
ndofunga tichitaura kutanga paemetsana mumwe muchiti even kana hama dzangu dzakanga dzisingatozive kuti pipi asi mwana wenyu biologically tapedza kuita mainterviews aya zvazobuda pachii vakazvikamuchira sei uye iko zvino vari kuzvikamuchira sei nedambudziko ramasangana naro? zvakafanana nasesangu vakauya kuzondiona vakandiudza kuti mainini dai wanga uri mutano kwazoita mutano futi kudzokera kubasa promi ndaigara naye unondipa nekadiki vasikana 2 ava vanoenda kuchikoro then ushu ndiye anosara nevamupana atina kuti vakamusarudza munhu anototambudzikawo aruda kuti nini ndishande ndikwanisewo kumushandira vanewo murume wavo anozvigamuchira sei mwoyo wemurume wavo vakatosiyana nemurume wavo atingati zvagamuchirwa nababa mesi wavo anokwanisa kuzvigamuchira vanhu vanosiyana saka unonyatsoona kuti uyu ndiye wangu nyangwe zvehome zviite sei ave wani tavanhu vakuru atidi kudhipisa asi chamunzwisisa ndechekuti ndewani ivo vakati uyu musikana nekadiki vanouya kumba ivo andivape mhosva otherwise dei vaigara vari wani ndaigona kuti mukoma torai ndotinga chikafu ndokupai but munhu wani nemurume wake nemhuri yavo tinoita sei tavawedzera mutumba tinoita senge tavawedzera dambudziko. Takatarisa my princess ndazwa musanangu muchiti vaenda kugokwe kumushanda vakataura kuti basa ravaenda kumushanda kugokwe vakati kwanzi vari kunosara nevana vanoenda kuchikoro. Okay. Ndiwo matsananguro avakandiita inini sazoziva kuti ndezvechokwadi here kuzi mari yavakatumira zvechiwaka vanomuka saka kuti uzoti pavakanetsana nabhodhi vavo vacho akati we mutore mwana wenyu hatizivi kuti vakazozviwanisa sei mune vamwe variko hatizive asi semunhu mukuru ane mwana wake ari kuchengetwa nomwe munhu asi kana nyange zvani ndatora mwana wenyu nhasi mukuwirirana chaiko muchitumira mari muchidii chekutanga kukireta mumusoro wenhamba dzenyu zviri nani kudhrowa tatuwa nenhamba dzangu ndakavaudza ndinozo dei ndakafa ava vana vangu vane hama dzavo dzinozikamwa vanotora uyu vanozomugonawo here uyu ndewangu sekutaura kwanamakuti kuti ndewangu kuzoti vanhu vachimugamuchidzana mwana wanga auzivi zvaanonosangana nazvo kumberi zviri nani kuti vamutora havo kaivo amai vacho voita ubenzi vanayi ndafangu dhani kutetereka nenyika uri mupenyu nhamba yemunhu ari kuchengeta mwana auna toti foni yapiwa reti ndakati chibhuku chengetai chibhuku kana hembe my princess yamunopurinda nhamba dzangu ndakavaudza mashoko iwayo unotoona kuti handiile ndakaramba ndichizvifungisisa asi hautadze kufunga vanhu vanosimbisa musafunge zvakanyanya izodai sezvo ndiri kuzama kutaura kuti awile nokuti ronda racho uri kuramba wakaritarisa ndiye mwana ndoramba ndichimona almost everyday pane zvimwe zvisingaite kutaura pamhepo zvinodawo kuti abvunza chaabvunza kwamuri mondibvunza ndoti taurai naye zvakati munhu zvimwe zvacho zviri izi ndezvekuti unenge wakapulana kuti from May ndichatanga kutengawo majuzi ebhero $1 June July vana vanenge vari safe but this time ndazvikundikana handina kuzvita tupfeko twemukati $3
tinotenga hobho vana maimbozara namesi ndichienda kubasa handina munhu anosara nevana mesi ndaingo muchibika chikafu chakawanda vasikana vavo vapakurira malanje avo tutu because muchibuda vanosara vachitodya time mozodya malanje ewe mama ndaizodzoka pamwe basa ramapenzi 33 kana 22 pamwe pacho rimwe unorona rakatsvaga mesi womwana grade 6 ndiye mukuru anenge aripo mwana ndoabuse womwana asi handina zvokuita handikwanisi kusiya mwana kuva kuti ndoatsvagira munhu anozoda mari kupera kwamwedzi handisikwanisi ndoenda ndonogara kubasa 3-4 days kuti ndiende every day transport per day inoda $9 kuenda nekudzoka saka ndikagarawo 5 days ndouya ndosiya ndatenga chikafu ndomusira mari yemuriwo tosiya taisa gasi redu ndodzokera kubasa pamwe pacho ndosiya ndawacha but nondoni mapenda acho hapasina apera pese pandaibva kubasa ndine mari ndaitengawo 2 ndaipopota onai mapende vana this that pamwe kulaini chaiko senge munguva yemvura ainaiwa ayeredzwa mamwe acho tinomaona rinenge rakatodonha pasi ndiwo vanenge vavacha nemisipo ndiri kubasa pandadzoka kubasa mai handizosvike ndichitaisa kulaini ndauzorowachawo ndanoisa hembe ndopaunotanga kuti nhunga pamwe pacho nemvura paunodai vana havasisina saka ndinenge ndine time yekuti ndikaunganidza mari yangu ndikasingachika pandozodai ndichanovatsvagira zvavasisina ndakasvika pakusangana netsaona pasina vana chanda tindaita chacho ndinzwa ndichanangura muchiti nesuro chai maida kutoenda kuparinatwa kunotariswa nemadoctors vari kuti kudii madoctors payouth hapana plani yet pakanzi padaitwa CT scan handina kuitwa CT scan kuti vatarise ndofunga njere vane zvavadoona because according nematauriro vane zvavanosuspecta kuti maybe zvingave zvakaita sei zvakakanganisika nekidney ameno nechii zvavaida kutarisa mapepa zvacho arimo handina kana wani chandakaitwa because handina chii ipapo amwe achona nenge 4 aida kuitwa painzi pada 2020 pa1 handisikwanisa kuyafuda ndakatombowana $40 mashure ndikafonera dhoc kuti ndikauya makaita maronza zviite toda kungoita ka1 nokuti ropa rinoshanda ka1 zvatoda kuita zvacho ndikabva ndangoti nditengere mwana wangu chikafu vadye ndichimbonamata nekunwa mahebs pane pamwe pauti ndokuraya vana nenzara ndichengeta mari yandisingazoti nokwana rini nairi ndakuti ndei vana vadye vana vakawanda vasikana 5 havasi zera rekunzwisisa kavanavo dei ari mesi chete wandinaye ndiri nani ndaimuti mwanangu zvakaoma hatina mari mira ndirapwe ndizimbi ndende kuchipatara but itotu tiri kuti tinozviziva tinongoti mama tanenzara nengokono ndingakupesere vana ndezvinhu zvina basa regai ndiite plani ndofunga kune mamwe madzimai maipipi vamwe vakatosiya vana samai princess asi vanokwanisa kuzoziva kuti undofanira kuenda nechakati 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 kozoita zvakare mamwe madzimai anenge ana mai princess kuti kana vaenda vatoenda kana vatokusiya vatokusiya mashoko amenawo kumadzimai ekurudziri vakabereka vana vasiri kutoziva kuti vari kuchengetwa sei vamwe vatoziva kuti mwana wachakatorwa nani zvichida vamwe vakatosiya kumabhazi vamwe vakatongosiya nekuenda mashoko amenawo kumadzimai ndekuti kudii takatarisana nesituation yaprincess pandokwanisa kuudza madzimai kunziwo kuti kana waona kuti wakundikana kune vanorasa kurasa kwacho usaise mubhini otherwise wauya ukasiyawo pamba pemunhu kana pachipatara mwana anochengeteka ake akakura then kune kuti wazotosiya akura
uchiti uchavhizita tanhamba dzako kanhembe kana 3 dzaunopirindisa nhamba dzemunhu ende pamba pemunhu ngapazikana chero ari roja visita time to time nekuti kazhinji kana uchitama une vaviri vatatu vaunoudza kuti ndienda nogara kwakati ukazonzi vakatama unonzi vakaenda kumaraini kwakati asati nyatse kuziva pavari ukapota uchienda uchinotsvaga unonzi atisati akuvaziva mwata but unofamba kwangu unopedzera kuzika mwako wakanzi wakatamira chiona ipapa tinenge tasangana nedambudziko unodona urega kumuka zii ndizi mai vaivafa avana conduct yavo unoziva sei kuti mwana ari safe kana kuti asisi amaoko ani avazvizive izvozvo ndo the worst part inorwadza iyoyo kuti vabereki ngatiti hanyani nevana vana vakakosha variko kunze uko vari kutotsvagawo vana vachivashaya wadhampa wasiya wadzoka waona kuti aiwa mwana ari right isawo effort kana usina mari haisi mausva kuuya chaiko kuzoona mwana hatina chatinoda kwavari nekuti vanotiwo havana asi rudo rwavo kumwana rukakosha ngoya vachionawo mwana vachienda zvavo ndosaka paye takazotaura kuti nyangwe vakanzi vauye vachimudaka amino tichanosarenderana kupolisi kuti vemutemo mwana handisisina chinowanikawo mangwana ndichenesei nekuti pamwe vachauya kuzomutora vakuda kumutengesa handizive kuti vari kuda kudi handina kuti vauya kuzotora kuona mwana kwakakosha kungoona mwana chinhu chakakosha zvekuti ari sei mwana wangu hauzozvedhola riri kutenga mapende zvandikutaura unogona kudaidzwa part time haushaiwe dhola rekutenga woruheti mwana akadzirwa but nowhere to be found uri karekta yemunhu wakaita sei usinganzwa kurohwa nehana munhu ngaangoziva kuti vanhu vari kufa everyday nezvinhu zvakasiyana siyana marimwe zuva ndakarwara zvekuserious ndega mbo handina munhu wandinaye pano ndinetu vana ndakati asi ndiri kurota ndakanzwa dzungu rekutadza kumutsa musoro papilo ndaida kunomwa mvura maoko akatonhora rokorese ndikuti raraitika kuti papo rakatonhora kuti zi ndakati kuti ndizive kuti handisi kurota ndoita sei ndakati princess ndobva ati ndikati masaji ruoko rangu akarirova rova achiita sei ndichiona kuti pano mwari handisi kugona kumuka ndakanyatsoti hasi madzikirira asi chandakaita kunamata kuti mwari ndimutsei ndiri kuenda pano kuti ndisimudze musoro handigoni handina simba ndiri kuona rima ndine dzungu kudzimara ndamaneji yekumuka ndakazongobatwa nehopika ndikazongopepekawo mwana uye akararira roho akagara pakabhenja ndikazongomukawo ndikamuraisawo mucheni ndikatsvakawo pane mapiritsi ndikamwa ndikatozvioverdose because ndomwa manheru chete masikati vandakamwa ndichifungira kuti maybe ndikanwa mapiritsi zvinoita sei ndinonzwa zviri nani pane pamwe pekuti musikana anongoendawo kuchikoro mwana pane magadheni pano anoda kudiridzwa nemuoko unenge wakuti chirega ndisuke nditsvaire ndobika akasvikawo anosuka zvemasikati otanga kudiridza chi gadheni ndati ndinorwadziwa maoko isa pezera ndamwa pains nekurwadziwa nemaoko parasite ndakaipiwa kuchipatara haisi kana kurespondera kana chinhu haisi kushanda pain izi chairo ndo riri kundiraramisa ndonwa mapain izi sisi vangu vanofona almost every day chii musoro ahunyarare unorwadza zuva nezuva pakuda kuti umwe mapain izi ndomborega kuti every day pain izi musoro nemaoko ai
vaizozorwadza zvekuti handizokwanise kuti ndiite kubasa ndizongoti ai ndirelaxe since zvisati zvakuda kuti ndishande. Otherwise pamwe dai bhuru wangu ari padhuze achionawo mwana wake achitsvaira zviri nani, but zvikauma. Mashoko enyokupedzisira rubatsiro rungade kufumira Zimbabwe chanzwa matambudziko amakusangana nawo iko zvino ekuti kana nezvemupipi patikamboya paye akanga achiri kutoenda kuchikoro muchiri kukwanisa kumuriritira but iko zvino zvinhu zvaoma nekuda kwekuti masanganawo neurwere. Zvamungade kubva kumhuri Zimbabwe kuti vakubatsiri nazvo panguva yakaoma kudai muchikwanisa henyu kuti muwane matreatments mukwanise zvakare kudzoka pamaimbo kare paye, zvamungade chii? Inini ndikabatsirwa kunyanya mari yemwana yekuchikoro kana volunteer anongoda kumuendesa achibhadhara iye direct kuchikoro, ipapo kunyanya handina dambudziko. Kune vamwewo vanozongodawo kubatsiridzawo kana nesipo yemwana, charo chikafu chokuti mwana adye, hazvina dambudziko. Kune vakasununguka kuti batsirawo tiende kuchipatara, zvese tinoda kuti tisimbe tigogona kuzoshanda, tisarambe tichingoti tibatsirei. Aiwa, tinotenda mama. Ndizikana mune mashoko aminawo kuna mai princess muzaragasi. Mashoko ndeyekuti hama yangu kana nekwauri ikoko kana paini ndakambokuregerera ndakanzwisisa situation. This time muchichandipa kusakuregerera andishungurudza mwana wangu kuti uri mubereki werudzii, uri kusara uchitsvagwa nenyika yese kuti ubatsirike asi hausi panzvimbo. Nhamba dzacho hauna kana munhu wauri kubata, dzapone nzezi dzawaiti unoziva nemusoro dzachona hauna kana kumutsvaga princess ndiye wawaiti une nhamba yake unoziva nemusoro maidi, hauna kana kumutsvaga. Otherwise ukaudza maidi nhamba yangu anayo aikupa kuratidza kuti hauna hanya kakatoti chii, hauna shungu. Nasi ndine dambudziko ahupo, ndinomuka ndakaita zvimwe zvinhu tokutangira papi kukutsvaga. Iva munhu anobatsirika nyika ive nehanya newe. Mhuri yeZimbabwe ine rudo, basa riripo rawakawanirwa but haupo. Saka batika uve munhu ari capable pazvinhu zvake, satetereke nenyika. Izvezvi mwana hazvichamisa uchadzoka neumwe, tichaziva pamwe uri kumarriage. Iva munhu anobatika, ubatsirike, ukuregerera kwacho kuchanetsa. Ndiwo mashoko angu handinayo. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita mukati meZimbabwe vanhu vane rudo vanokwanisa zvakare kukubatsirai. Chikuru chiri chekuti mwana aende kuchikoro, imi zvakare mukwanise kurapwa, mudzokedzane. Tozoti aiwa kana mukarapwa imi mukaita zvakanaka, toziva kuti princess anenge ari mumaoko akanaka zvakare. Nerekuti kwese kumashure uku makamuchengeta kubva ari mudiki kusvika paari nhasi, mukaita zvakanaka, tinovimba kuti upenyu hwake zvakare hunoenderera mberi. Aiwa, tinotenda mama. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe inhau inosuwisa, inhau inorwadza zvakare kuti amai vemwana amai princess, ndofunga vazhinji makavaona kekutanga kakabva kava kekugumisira zvakare kutaura navo kana kuti kunzwawo mashoko kubva kwavari. Ndofunga pekutanga vazhinji makanzwa tsitsi mukati aiwa zvinoitika mukati mekurarama, asi kuzvino zvamava panzvimbo takukwanisa zvakare kukubatsirai kuti mukwanisewo kubatsirana nemwana. Asi kutaura kwatiri kuita kuno, ndofunga nekunzwawo kwamaita mai Pipi vachitaura kuti kubva paya zuva riya kubva kusvika nhasi mai princess hatisi kuziva kuti vari kupi kwavari kugombe koko. Kana paine vangazivawo mudzimai watotaura nezvake zvakare, vanokwanisa kuti aiwa tiri kuziva kuti ari pakati kana kuti ari kugara pakati, tibatei
panhamba dzibuda pasasapo tinzwe kuti chikonzero chikuita kuti vasawanike panzvimbo inhau yeyi. Kuno hanzi aiwa inini hangu handina chandingade kubva kwavari, asi kuti vangouyawo vachiona mwana sezvo zvinhu zvangu ndiomerawo iko zvino ndane urwere ndakastroka handichakwanise kuti ndishandire mwana. Asi kana kuine vanokwanisa kubatsirawo kubva kumhuri yeZimbabwe uko vane mwoyo yakanaka kuti aiwa regai zvangu ndiofe kubhadharira Princess pamwe chete naPromise school fees yekuti vana ava vakwanise kuenda kuchikoro. Makasununguka kuvabata maipipi panhamba dzibuda pasasapo. Kana kuine zvakare vanokwanisa kuvapa mari yekuti vanoitwa masikani nezvimwe zvekudiwa kuchipatara, ndofunga manzwa kutaura kwavaita ndiwo mukana kuti tiratidze rudo pamumwe wedu. Zvanga zvakavasunungukira kana kuti zvanga zvakavanakira nguva yesei kuti aiwa ndokwanisa kuendesa mwana zvisinei nezvakaitika, asi ko zvinowawirwa nedambudziko kuti havachakwanise kubva pano kana kusvika uko kuti vanokwanisa kuita mabasa emaoko sezvavaisimboita. Ngatibatsirane padambudziko rawira mumwe wedu, zvichida ndo reward yatingakwanisawo kuvapa kuvatenda pane rudo rwaisa pamwana sikana watikutaura nezvake muzuva ranhasi. Kune vanoda kuvabatsira nhamba dzavo ndo dziri kubuda pasasapo, vafonerei muchikumbira kana kuti muchivanamatira muchibatsirana navo, kwete kuvafonera muchivarangaridza zvinhu zvekuramba zvichivapa stress. Funga manzwa kuti vana chiremba vari kuti musarambe muchifungisisa, ngativakanei panguva yakaoma kudai. Tiri pano paZim News kuti TV ndinonzi Elizabeth Nyagweni chiti chesarai. Right, inini mawira andaita kuno handina kuya unotora mwana nekuti mari yekutoya kunoku ndatoita zvekutotsvagira handina. Saka handingati munhu angati ndichengeterwa mwana zvakanaka kudai ndisina kana chandakabata kana kuti kudii, ende izvezvi baba vacho havapo. Saka handina kuya unotora mwana, asi kuti ndauya kunoona ivo nemwana ndichiona pavanogara, then tichibva apa tichifamba nenguva ndichazokwanisawo kuti ndikaonawo zvinondibatsira ndokwanisa kuya ndichiita seiwo ndichivaona kuti mwana anga achienda kuchikoro handiti. Saka handikwanisi kutora mwana kana kuita sei, asi kuti tinenge tichibetserana zvakadaro tichizoona kuti kumberi kwacho toita sei. Hamuzoyeri manheru sezvo unoona bamba muzoyera pipi akuenda kuchikoro kana kupi mugoma muti amaenda naye. Handisi tombori munhu ane unhu akadaro kana nditombodaro ndinakana pfungwa idzodzo. Nozoti kama paona tati shuwa mwana mamuona mafara maitese tozonzwa mai Princess kuti mwana uya achamuona anenge atakurwa futi na kana iva vanhu vakatoita mai vake zvisingambobvira handidi kumira. Handiti ndakatomboita zvinhu zvakadaro. Ndofunga manzwa mai pipitu kuti mai Princess vataiwa ndangoona nhasi zvangu sekuudzwawo kwandandaita shoko namai D ndiri kuchipinge kuti aiwa mwana taakuziya paari. Sezvo taiwa hatingavasiye kavachita tarika vega kuti vatsvage panzvimbo, isu tiri takaita sei takaita kuti vatsvagwe vaite se tizive pavari, so that toclear zvinhu zvakawanda kuti aiwa mwana ndewababa apipi, mwana azobiwa. Asi vauya vakati aiwa isaya mani kungoshayana kwatakaita ndikunga muchienda gate cliff kwenyu kumba vachisara vachidzingiswa nemapurisa totaura kwaita vati ndokuzokushayai kwandakaita sei kwandakaita pandakazoendawo maundaro enu ndizotsvaga mari yekudzoka, mari zvinhu zvakava zvakaita manyamamire nerudo from there vanga vangofamba from one place kuti aga but pekugara ndopavashaya. Ndofunga manzwa shoko ravo taura kuti aiwa mwana ari kuna mai vake tinge timbobatsira nawo plus kuti nditore baba vacho vasipo vanga vachigara nemwana hazvizopi picha kuti muono wakanaka. Hamene mimisa mai kuti unopaona sei toita sei tokufambisa sei. Aiwa hazvina dambudziko kana asina pekumboendesa mwana pamba apaona mwana tichambogara naye samazuva ese. Ininiwo chakandiunzwawo pamberi pevanhu aisi yekuti ndanda kuda kusarira mwana kana kuti zvazvakundiomera ndanda kutadza kupa mwana chekuti kana chekupfeka ahewa inhau yekuti zvijeke as long as ati haakwanisi asati akukwanisa haana zvikwanisiro aiwa mwana asi afuri yani kudzana zvikara mune mashoko inawo
chero maita ngati hama dzangu zvinokuziva kuti ndine matwins avo zvinenge zvino vakuzoona mwana akuda kuita sei akusvika pautai hwamai vachita sovawana chaivo chaivo mashoko enyu kuhama dzenyu idzodzo dzamaisvika pakunyebera pakuudza mashoko utaura kuti tige chi mwana wedu ndoziva mimi nababa nemhuri yedu kuti ndozviripo mashoko enyu kuzvino akanira sei? Aiwa, ndinongoti hama dzangu vana bamunini kwandakaroorwa vana sisi kumba kwedu kuti vaizama kuzviviga because zvaisazotambirika zvakafana takatomboenda kutombstone namai vangu vamwe vanhu vaisatomboziva vaingoti mwana wemurume saka haana wekumukusira zvinhu zvataingovanziridza ofuichi paruzhinji tine dzimwe hama dzatinadzo dzedu chaidzi hadzitide hadzitodi vana vai vedu vatikazvara wati move umu senge papa ndotogachitaura ndine vangu 5 dziripo dzimwe hama uzoti wanyanya vana vakwana uzoti utori nevako 5 plus umwe wakutotiunzira asi kautori right kayo kana vamwe vari kumuchengetera vayo unobva kuti vana vako because ndine 2 vanditorina vandinavo chaivo chaivo 3 1 wachona akatotorwa kadiki vanzi ona murume akuunzira umwe mwana saka hapana pauchazoita sei wachazoramba neumwe chiunza kadiki timbogara nako kambokure iwe mboona nezveuyu usati kwanise kuita sei kumutora. Aiwa anasisi haasi mwana wemurume mwana wamai princess ndakaona kuti ndikuudzei maizvo kana kusarudza mwana paruzhinji tikada kuungana munogona kana kuti munyima chikafu kuti pamwe ndendisipo zvonzi haasi mwana wedu asi at least tikanzwa mwana wemurume wake munongoona kunge akafanana nevavo. mashoko enyu ekupedzisira mama ini ndinoda kutaura kuti ndinotenda ndinofara mwana shuwa hasi wababa Messi kuhama dzamai Messi nababa Messi musazovati kuti begini vaiedza kuvanziridza nekuti vanhu vekunze vakaziva zvinoita dambudziko saka zvavaita izva zvakanaka vakamirira kuziva kuti mai vacho vachaita sei vachauya kusvika tazosangana nhasi anandi wangu shuwa hasi wababa Messi. azvakoma sei kugara usina vana vako? Iya, utombodyi kana kusimba utombosimbi hapana hamene inongochingorira malaifi imwe ngoti ukatoda kupakura sadza so kana ukatoona mwana wachipakurirwa apapo unombotanga kutofuta saka haya utomboiti upenyu unorwadza. zvamungade kukumbira ari kumhuri yeZimbabwe nadzo mamukumbirirwa yenyu namaIPP zvamungade mimi inini hangu kana pane munhu zvake anogona kundipa pekugara kana ndikawana zvangu basa nekuti ndinoshanda ndichiita zvandinenge ndichiita ndine zvangu vana vangu vari panzvimbo 1 ndozvinhu zvandiri kuda hangu kuti vana vakure nekuti mamwe machallenges anosangana nevana havazotauri vamwe vakuru nekuti ndo zvinenge zviripo especially mukuru asi kana ndikawanawo zvangu panhu panenge pakasununguka zvekuti vana vanenge vachienda kuchikoro mukuru anodzidza ubudiriro saka ndo zvandee chingoda ndigarewo nevana kana zvichinge zvafamba zvakanaka kana pane vanenge vakwanisawo zvavo ndibatsira. maita basa vana maiPP nekuti pawo masaidzi enyu nekuonana kwamaita nekuclarifya aiwa makashayana sei kuzvinobatairaizvozvo kuti zvakazofamba sei kuti musiye mwana kuti aiwa icommunication yakaita sei yakazoshaika uye nekurarama matambudziko tetisangana nawo semadzimai kumamai mumakomba uku kunoitika zvakasiyana siyana tanzwawo mararamiro avo uye tichakumbirawo zvakare sekukumbira kwatikamboita pakutanga kuti vawanirwe rubatsiro kuti vakwanise kutora vana vavo vogara navo vese vari panzvimbo imwe chete zvekuti mukada kutoendawo muchinoona mazuva 2-3 kuti atiseipi sezvo semwana negunenge asati anyatsojaira kuti sei kugara navo muchinoona so that muchiita vachicreata bondi amai nemwana zvichinoita kuchiita sei zvichiita navo ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe zvakagara navo pano namaiPP original nephotocopy handizivi kuti imi muchaitiwo kudii maiPP 1 namaiPP 2 vamwe vachigara nemwana
namama vacho vataiti vakasiya mwana mumaoko amaipipi2 kumazoro uko. Ndofuna nyaya yacho maiziva kune vasati vaona pati wani nyaya iyo endai munoona zvakare kuti munzwise kuti nyaya yacho yekuti kune vamwe vanhu vakamirira kungoti vanopenga vakamirira kutuka. Kune vamwe vanhu zvakare vanoona kuti aiwa mwana ndiwo baba pipi. Ndofunga manzwa paklarifaiwa ipapo mwana anzwa kuna baba vake uye mai vacho ndivo vatozokwanisa kuti aiwa tawana muzoda kutenda kana kuti kupa rutendo kuna maidhi. Ndofunga ndivo vakaita kuti zvinhu zvese izvi zviitike tizosvike pano nhasuno tichiti mai princess tavaona tasvika pano nawo pamabvuku kuti tinyatsoverify kune munhu akasiyirwa mwana kuti ndivo here kana kuti ndiye here mudzimai uyu akakusiyirai mwana. Asi zvinhu zvose zvafamba zvakanaka. Ticharamba tine mhuri iyoyo kuzosvika baba chati aiwa tafunga kuti iko zvinochiita handover toenda kumapurisa oita handover yakanaka kuti mwana akusiwa mukati memaoko emubereki wake. Makugara pano makuita basa iri kuti vakwanise kuchengeta vanavo vasazodzokere zvakare mai unoita mabasa emuseregeto anoita kuti vakanganwe zvakare kana kuti vasiye vana. Iko zvino vandagara navo ndivo maidhi vanova tingangoti ndosahwira wamai pipi original. Ndivo vakasiyirwa zvakare mwana wakutaura uye amina kuti vavaidzi zvakare vakangodhamba mukati memaoko emudzimai. Saka tazonzwa clarification yacho kuti aiwa havana kudhambirwa ndisahwira wamai pipi. Saka tati aiwa regai titaure navo tinyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei uye zvakare tichivapa kutenda kana kuti rutendo rwedu nekuda kwekuti she's one of our subscribers yakakwanisa kupika kuti aiwa munhu uyu ndinomuziva tinokwanisa kukubatsirai kuti tivalokete kuti vari pami chaipo. Ndofunga mabvoti vanga vari kuchipinge isusu taizovaona sei vari kuchipinge asika maitinoapingira yacho kuti tikwanise mwana mai princess kuti ndasoti gare pasi kuda kwamaiti maiti aiwa ndinani kuzeiko aiwa tinokutendai nebasa ravakabata hai basa hombe takumbira kuti tinokumbira vanoziva mai princess apa unoziva unokutsvaga toti kutsvaga hombe isina vhero toti kutsvagawo lidia nyika yese vana lidia aiwa saka toda kukutenda nekuti maita kuti zvinhu zvese izvi zvekose kumwana akwanise kuwanawo kuti mai vake chaizvo zvachine confusion asikuda bhozi akangoti kwati nevanoziva. Saka ndachida kunzwa kubva kwamuri kuda kuti vazotaura kuti aiwa maiti kana kuti nemabvira ndaita munenge ndisahwira wavo pedyo vavanokwanisa kukomuniketa navo ida zvavo kutorewo nguva kuti mukomunikete navo vatizive kuti vari kuchipinge tizowanawo kuti tovapo ako neako kuti vakwanise kwese kuuya. Takunzwa magariro avaita kana kuti maziviro amakatanga kuita tanga kuvaziva vainzi mai amina vavachine mwana wake by that time amina aitinga 3 years ndaiti kusvika 2013 vakauya vachishanda pamabhebi sasemscan vachitibatsira basa then vashanda kudaro tongoti chizwa anofasikana vakashanda pamabhebi takanzwanana navo ukama hwedu hauna kubva wati pavakabva pamapendo vakabva vava kunoshanda rimwe basa isiri remumba but pamba vairamba vachiuya nini vairamba vachiuya vachindiona since mama vaive mucross border vaingoramba vachiuya vachindicheka kusvikawo ndasvika pakuroorwa vaiuya tina taionana like every day since vanhu vaigara padhuze ndangoroorwawo padhuze. So kuzosvika paishu yemwana vakazenge vane vana 2 but still tairamba tichionana. So
zvinhu zvakazotisa kangeninga kuoma vambotora zvemusika musika uya vanga vaita chikweredzi vanga vatanga vakwereta chimbadzo chebva charamba kudzorereka vasaka ndoita sei ndafunga nawo mazoe ndakauya kwandiri zvanzi ndafunga nawo mazoe ndoita sei mama pokwenda sei vanhu vechi yevana zvanzi mama vanogara paudowarent maybe about $20 but handisi kukwanisa kuita sei kubhadhara zvinanzi handambofunga kuti vana masisters avo so inini panguva yacho ndairwara ende futi ndo vaitondipepa saka vaisada kunyanyondipa stress waenda bwantaura nefirst sister yavo imwe chete navo sister iya haina kutomboti kana kuti chii yakangoramba papapo ndikwanisa kugara nemwana then cousin inogara padhuze neni manje kubva yakumbirwa futi ndokumbira musariro nevana ndokuda chikupa $60 kana ndawana ndakushanda cousin ikati ndichambofunga uya ndichikwidza mangwana cousin apa vavatohodha zvokuti vaende nazvo kumazuva cousin vayamukira kuya kuma5 kanzi hai ndafunga ndikazosara nevana apa paive negrade 5 neaka kanga ne 2 years aka by that time kakasati kanyatsosvika 2 years kanga viri kumapurisa apo ndobva vakontinya nerwendo rwavobva vaenda after panopera time vaita vachidzoka after 3 days vachidzoka vachienda vachidzoka siwo vawana basa reku I think ndozveserengeta zvachizvo izvozvo then vakazoti about 4-5 days vasina kudzoka ndobva mabatira kendo paketeni mwana anga akarara adzoka kuchikoro I think kunetawo kozi mwana akanga kuti achibva kuchikoro aiuya kumba kwangu ndomupa mvura owacha uniform ndotora hembe ndotipfeka achienda kumwana obva enda kumwana aingobva kumba kwangu nechikafu oenda kumwana vanodya akuseni oya opfeka mauniform otora chikafu kuenda kuchikoro Saka mwana aisara nani? Mwana aisara wavaigara navo sometimes aitoti akasvika ndaitongoti chingoni unotora mwana udzoke wodya then manhetu vaperekedza vonorara saka pakazoita madays mwana asiri kuuya ndobva ndazonzwa kuti sister iya ndiyakauya kwandiri ndakatogara zvanzi uri kuziva kuti vana vasawira vakuvaputsa kuchiramba ita unovatora katoke chi3 kumadima anovatora ini ndoshandisa 1 room munhu aitaura ndezvake isister yavo chaiyo ari free kunge achigara nevana zvanzi handikwanisi ndikati nendauye zvandovapiri ndikati aiwa ndopota ndichikupai zvokuvapa chandawana ndokutai sei ndokupai zvanzi ndichambofunga so patakataura izvozvo vanhu vangati pamusika ndopakabva kuti vatipiko ukazonzwa kuti vana ava zvishova murevi neni chirege nene ndovaita sei ndovatura ndopatikazinosangana ikoko sister iya yaenda ndopavakatora mwana manheri wayo ndobva ndatura mukuru manheri acho mai vacho ndopavakasvika ndobva vatangoti totaura nyaya makuseni vakasvika kuma11 vachibva vanzi vana hakuna vhotera vana vadza kuti vana aenda kuranhingi wenyu it's okay the following makuseni ndopavakauya zvandoita sei nevana since ini kuziva situation yavo chiendai nemubibi mundisira muhondo ndakagara nemuhondo about taicommunicata ndichienda ndichinotora mari yekuti ndichengeta mwana uyu aiwa communication yaivepo handine kunyepa ndaienda infact naitoenda kumazowe kashoma kavaitumira mari kunoko kusvika ndazokumbirira mwana uya wekuti arare kuzi mwana ndakatanga ndichirana naye mu1 room kusvika ndakumbirira mwana weko kuti arare pane mumwe friend yangu aigarawo pamhiri friend yangu uya uya ane rume akashandira kuri ndakakumbira mwana kuti arare mwana akakukrosa siwo ndanzwa nyaya dzandakukreaterwa nehama dziya futi dzatadza kugara nevana vanoti kuti ndirambe ndichikurosesa mwana everyday manheri pakabva pauyo imwe tenant pamba pandaigara aishandisa 3 rooms aive nevana vasikana akati aiwa maiti chiregedza kuramba uchiendesa mwana ndokwanisa kuti arare pai ndamanga mwana akatanga kurarama pamwe kusvika nyaya dzakuretwa dzakawanda zvandazoti aiwa ndinogara ndiende kupolisi ndigadzirewo zita rangu ndakaenda kupolisi ndikaripota kuti ndine mwana wandinaye wandikugara naye mwana uyu mai vake ndinotaura navo asi ndangoti ndisiye nyaya in case of mwana akazotorwa pakawanikwa pane zvine zvaazoitika pamwana ndofanira kunge ndine ripoti yekuti mwana akabva maoko mangu ari right ndagara nemwana kusvika mwana uyo azotorwa maoko mangu maipipi manje by that time ndakafona kumasoro maipipi vangu vasadini vasawaniki but achizobvunza nyaya yacho kune mumwe murume aigara achisangana maipipi everyday nemumwe mukadzi waimbotumira naye mari
nzaa maipipi pane zvakaitika here mapurisa vana vanhu vakainetsana nawo saka havapo runza kushandira kumamonya tichazombono matarisa vatasa kumamonya kuya kuya bhandifonera nzaa maipipi ava ati pane munhu wakasira mwana anonzi ndindindindi ndikwanisa kumubatawo here munhu yabvatiro kufanira mangwana ndabva kumasoro bandifonera zvanzi munhu wari kutaurawo futi ane maissues ake asi siko futi kuno then ndakaramba maipipi vaiti vari kumasoro vadonpa mari kana chii vaingofona nechero foni kozi namba dzangu vanodza nemusoro kusina mavanzwa pavambotaura namba dzangu vanodza nemusoro saka vaingofona then ndakange ndangobata vanhu vese vese mambovaonawo here kozi ini ndapfungwa dzangu dzava kuti its better nditore mwana ndimuise paground ivo pavanozowanika ndozongovaudza ndatora mwana svikawo vanhu vachikuti pane vanhu vambowatera kupa kwavo vanogara chichichi ivo madha vangwasara nemwana it's okay svikawo ndazoudza hama dzacho kuti kozi maipipi havasi free kutaura kuhama dzavo mararamiro vari kuita vatori free kutaura kwandiri same applies with me umwe ndambozvitaura kuti nditoriwo free kutotaura nyaya dzangu kwavari ndobva ndazoudza hama dzavo ndikana machengeta nyaya yakadai so hazviiti ndipo ndaenda kuhama ndati ndozviripo kusituation iripo zvansiko mwana munhu ane mwana wacho asina sei asi kuwanikwa ane zvakewo zvaakaita saka hako kupi kumasoro takagara maybe kwakazotora after about 3 months zvanzi uya kubara ndakenda kubare mwana wanga achiri mumaoko mangu mwana akambenge atorwa zviya zvomuye mwana ari kunzi ari kubviswa kumba kwangu chichichi vakaendwa nayo ndipo ndakafona ndikati mwana anga uye kunoda kusangana naye kumba ndakaenda kusvika kuyo totaura ndipo ndakatozivazivisa ndii ndakatovazivisa kuti mwana asisipo kwamuri mwana makaita sei vakamusiya saka toita sei ndati ndine manhamba andinawo evanhu vari kuti vanogona kutipa information kana kuzotiperekedza kuda kwamainesi saka ndochinhu takatipa kurelax bcause ava even dai takati vaite sei havana kwavaigona kutora mwana vachimuisa dobva vadzokera kumount Arwen tikagarawo zvisho mwana mukuru akazinga achibviswa mumaoko mangu aenda kune other sister wokumboramba mwana vana uya ekutanga so tagara ndobva naiva maipipi bva vashaya ibva ndasvitswa but hakuna aikwanisa ende hama dzavo dzavo dzakatonditsamura dziti ini ndine information yekwavari but yet ipapo nandisasazivi naingozoti vari kumount Arwen but ivo vanga vasati vavasafura ndazvinzwa sanhasi kunzi mai vashaya mangwana ndakafonerwa nemukadzi akati ndiwo hama yalidia ndini ndikati ndini andotoka ukama ndangoti ndini kwakanaka here zvikanzi hauna zvaunogona kubatsira nazvo here munhu iyeye awire ikoko munhu iyeye situation yainayo izvo zvaidira ndikati pari kudiwei zvikanzi mari saka munhu uyu aive zvinozama tisenze kumusha aive kuri zvanzi kana naenda kwavari ndichafona ndati it's okay vandachusa maminutes vandati kana masvika pavari munogeza please control phone vasvika paipai vandataura navo kutaura kwacho vaisakwanisa akuti alright it's okay ndavachigadzirira mangwana ndosenda mari kana ndovaitira pay forward ndovatambira mubari zvisho ndakavatambira mubari bva ndaenda navo pamabhazi ekuchipinge vandasiya ndabhadhara ndasiya ndava pachikafu ngatichiendai kumusha munochemachi zvakawanda tinozoita sei tinotaura nguva idzodzo vandazotongoti no ndine nhamba dzehanzvadzi yacho vandavafonera ndati ndandina mai Amina ndavakwidza so muvagarirewo vandatora kabepa vandanyora nhamba dzabhuti vacho ndikati munozokumbira foni mubhazi muzodini muzokomunicata then vaenda kuya kuchipinge ndopa vakasvika pasangana nesista yavo inogara kushokunze sista yavo bva vatsaurirana svika vazorumbirwa zvokunzi chirikati ainde anogara kuti vasviba svika kugara kwazvimba kuya kuya ndakatomboshanya chida unobva vaigara nekuti ndiona kuti vari sei akaenda takaonana tagara ndofika pane about 2 months vairamba vachikomunicata neni namba dziya dzauchinadzo here tifoni zvandazoti no zvekuramba tichifona izvi I don't think kuti zvichiri necessary isusu zvatifanira kuita ngatsvage mari tikwire bhazi tiende kupi Masoro at least kanoita 2 days tinoita neinformation inobatsika kubva vauya kubva
vandiudza ndauya ndikati aiwa ini chiendai nega inini zvikoro zvazvakafungwa handichakwanisa nenyaya yekuti vana vandoda zvikoro zvanzidzokei vakakwira pavaenda vadzoka pavadzoka zvikazipinda dzoka ndadzoka information yekuti vana 3 days vabva chi panaka saka tane hope yekuti mwana togona kumuwana ndati alright kubva vadzika futi kwasvimbo kuya kwavakugara kozi vakugara kumusha vadzika kwasvimbo kwavakugara vazondifona last week ndokuya muharare asi ndikuenda kuchipinge kunyaradzo dzana dzamama tokwanisa here kuonana tironge nyaya yapi ini musi watafanira kuonana ndaubatika chizochicha kwaitika then last week indaiziva kuti munhu ari kuchipinge last week ndiri patiktok ndiri munhu wetiktok zvekudaro ndiri patiktok ndiko ndakaona nyaya saka ndakatomboiscrolla kudai ndaverenga headline yenyaya yayo inge yakanzi mai vakasirwa mwana kumasuku ndiko ndakazuma picture remwana mwana ndomuziva ndokutanga kuteerera nyaya yese kusvikoona bva ndatanga kupindura mucomment section tachokwadi hana yakagorova ndikati no mwana uyu ndo mwana watindase watiri kutsvaga ndakatanga kupindura mucomment section ndichisa nhamba dzangu ndakapindura ndakatanga kutsvaga platform inge yaisa nyaya yaiya kusvika ndazoti since saka ndakazona maines vareply vakareplya but vangareply in 2 days nyenge ne2 days yaiswa kupa ndakavafollowa back pandavaisira message comment section ndakaisa message anosvika kuma30 ndichida kuti vanhu vandipindure nekukasika ndikati aiwa mai ava vari kuisa information havana kuba mwana inini ndine information yekunhu kwakaita se kune muridzi wemwana 1 ndine futi munhu aigara nemwana wokutanga ari kutaura ndini saka pakazoita eledi akapindura akati wabvira kare uchipindura iwewe kose vanhu vasati vakupindura varidzi vakaisa nyaya iyi saka avawo mainesi ndopa vakabva vazotegwa nethat person kuzi vaisakwanisa kuna mameseji andadaisa ndopa vakauya kuinbox vachitanga kutaura kutiktok kusvika takutaura takunzwanana vakamutanga vachiramba nenhamba semunhu aitya since mambotaura kuti hanzi panana maipipi vaiuya vakawanda ndikati no paishu amataura yekuti pane munhu akasirwa mwana first born akura akadai ndini ndopa ndavati pane futi zvamataura mukati munhu iye ngaandiedze nezita inini zita rendi kuriziva maidedzwa kuti ndinai mabhuruku ndopa vakati zveshuwa uri kundiziva ndokutanga kutaura kuwani panhamba kwasara ndokutanga kutaura tiu imi mazonditsvagawo vapiwa nhamba naivo kusvikawo patiri nhasi ndopa ndafonera mai vacho ndati farai kuzvandakavaita kuzitaura chokwadi mai vanga vasiri munhu anga achidya vasva pangoti vaifona voti p hana yangu iri kuti ndikafika princess iri kurova zvakanyanyisa nditadza kana kudya ndopa ndakavafonera zvanzi farai zvanzi inyaya dzapipi here ndozvavangoita pakutanga inyaya dzapipi here ndikati nditi zvanzi p wanzwei pane zvawanzwa here ndikati hapana zvandanzwa ndatoona p kunzwa munhu akuru taandazviona patiktok so saka ipapo ndasandareplywa pandakavadaro ndobva ndazoreplywa vanhu vanai nesi ndakaita happiness handikunyeperai ndakamuka kusenda ndatsvaga ndasara kabva rapera usiku ndatsvaga ndikati ndikufanira kugara nedhata kuita vanhu ava vakangopindura chete ndobva ndaona information zvisinei ava pakazondireply foni yakaswera ichiramba yanaipipi since ndofunga ndambokudza kuti kwavari hakuna network yazoita kumanheru ndikati jambai I was with my friend ane kumba kwaimborarwa nemwana wekutanga kwandakataura kuya kuti kana vashaisisa pekurara kuti vambogara tichataura nefriend yangu kuva ndobva ndavafonera ndikati farai zvanzi ndifari waona piperi ndikati ndane nhamba dzamainesi zvanzi wanadzo ndikati enda totaura navo farai mwana tatomuona tatoona ndobva ndavati uyai handina mari ndoita sei vachingoti ndafunga kutengesa foni mungatengesa foni situation yakadai so hazviiti totaura sei kusvikawo ndakakomunicata namai mesi ndichitaura navo everyday vadii ndikati vamwe vafunga kutengesa foni but ndavarambidza ndavati chimbonipai mukana nditsvage mari kusvikawo mai mesi vazoti aiwa vanhu vari kutibatsira nenyaya yapipi vari vanogona futi kutibatsira nemari yetransport kusvikawo zveshuwa ndakakomunicata nemi mari ikasendwa tikavasendera vakakwira vakauya vakasvika nezuro ndikavati saka moita sei pekurara hanzi
handisi kuzarara isusu hatina zvatinogona kuita for now. Kuti musvike ikoko kwamakambobvira sekunge pasina zvamuita sei pamuri kuziva. Kana vazoti no munondifonera ndokumirirai mouya totsvaga pekuti murari vandifonera zvamutasvika chidzokiri. Saka sevanhu kana pane pamwe poti augone kutaura fu wangodasvika sakaenda vandatozvinzwisa kuti zvese chi pakuseni vatitokomuniketa aiwa handitonachi nakusvika nhasiwo tiri pano and ndikunzwa kufara kutaura chokwadi ndikunzwa kufara zvinonzi kuita chakanaka wazvidzira matozviitira kasemba pavo matozviitira ya aiwa tinototendawo inini makaita kuti tikwanise kuwana tikwanise kuwana maipi ivo vachitanga kudya sadza asi maona vatomboramba kutya hanzi ndiri kutya mbuko mangu ndikuvhunduka asi makumba ari kudedera at least izvezvi vaita sei vawana mwana ndinoda kuti chikwadi nyika yasha tinoona vati handei tinoona mwana tosvika vakuitwa zvimwe zvinhu zvavanga vasina kuita sei zvavanga vasina kutarisira. Saka uona uchofamba nevanhu usingazive shuwa unotombona sei. Aiwa kana ini vacho ndakavaudza ndikati isusu senyaya yekuti hatina kuinzwa through tega inyaya yatakanzwa kuburikidza nesocial media. Saka ngatingotedzerei matangiro azvakaita kusvika mapero achaita tongotedzera negwara. Tinobheliva kuti process yachona inogonaita sei inofamba zvakanaka. So zvamuri kukumbira chipendero zvamukumbirirawo maipipi kuti vapigwa panguva dzino vabatsirwe nazvo kuti vazokwanisa kuti nasiwo vakuchipira. Ini hangu ndanga ndichikukumbirawo kuti chekutanga vakawana basa vowanawo pekugara vachishandira vana vavo vaine vana vavo pavari. Ndozvandingangokumbire kunyanya basa nepekuti vagare nevana vavo because maipipi asi munhu anonzi anenge kuchikoro maipipi vakatenda kuchikoro. Saka ndozvanonyanya kukumbira hangu kuti anoti hake ndoda kushandirwa mumba kana vaya vanoti aiwa ndoda kuti vaite ma3 days vachidzokera vavo kumba kwavo vachiona vana vavo everyday vachiona kuti amuka ari apa adya ichi aenda kuchikoro adai vachiona vana vavo vega nekuti hazvisi nyore kuti izvezvi nyange zvinogona kuti savapa mwana wowanikwa mwana avapiwa vanongomusiya futi kuza vana pekuta sei pekugara. Main issue yakamboita kuti vasiye mwana pekutanga inyaya yepekugara. Saka ndo iyoyo yatiri kutokumbirawo kuti vakawanawo pekugara kana anotiwo ndoda kungochengeterwa hangu pamba tisingavape mari zvechikafu zvinhu zvino hatinobatsirana anongoti aiwa inini kana vachikwanisa kungochengeta pamba pangu. Munhu ari muZimbabwe ari muHarare achizviita. Aiwa tinotenda maiti vaine chapupu imwe matipawo pamusoro pamaipipi ozofunga izvezvi munhu nesanga akatsamwa sinaichokwadiatsamwa kuti vakamboita sei mai vanoita sei vanodaro. Saka usingatozovati aiwa ngei vataure nyaya yavo vega kuti zvakafamba sei uye ndakamatambudzika akaita kuti vaite sei vasvike pakusiya mwana wavo. Inini kutengesa ndinokwanisa asi mukutengesa mune challenge yekuti unogona kutengesa wakuda kuti unobuda kudai udzoka pasi nenyaya yekuti nzvimbo dzaunenge uchitengesera pamwe dzinenge dzine mapurisa. Asi ndikaita bhizinesi rangu rekuti panhu pekuti ndiri kuziva kuti ndiri kunyazotengesa zviri setodi handina panhu zvinondidisturba kana kuita sei ndinotokwanisa kuita ndichitochengeta vana. Nekuti ndiri ukoko ndaitombotengesa machikenikadzi angu paokei ndiri kubudirira ikoko ndaitombotengesa machikenikadzi angu ndichitengesa mwana wangu achienda kuchikoro ndichibetserana naye ndaitomunzwira tsitsi mwana wangu kuti taimi yacho pamwe yacho ndaizoti tiende kumba ndaimunzwira tsitsi but ndozvaivapo zvandaiita. Asi pakuzotobudisa mari yerendi pamachikenikadzi mari yechikoro hazvibudi zvokuti zvisingabudi ndo pandakazorega ndinogona kuzviita futi izvozvo kuzoya chero basa chero randinenge ndapiwa kuti ita ndinoita. Komunhu akati maipipi ngavave vachengeta wemba yangu kwamurehoko kana kwamutoko ndinoita as long as ndine vana vangu zvangu vachienda kuchikoro. Amina ari kupi?
Amina ari kubudiriro. Budiriro kunani? Budiriro kune imwe sister yangu. Okay. Vakamutora kubva kumaoko amaidhise. Nazva muchiti pakazoita zvekutsvava makazoti amaidhishi monitasiro mwana indoenda nani naprincess kubasa. Vakazomutora sei kubva mumaoko amaidhi? Vakamutora zvekusatowirirana. Okay. Nekuti pane vamwe vatete hazvanzi yababa vake. Yaitaura kuti mwana ari kutambura. Handiti. Asi ivo baba vacho vasina kana dhora ravakuita sei ravari kutumira. Akanzenda munotengesa kana mavheji paokei vaiti mwana ari kutambura. But ivo vaitozva kuti akatengesa mavheji anowana kudini kudya otoenda kuchikoro. Zvikaenda kumutora but kwavaida kumutora vachimuendesa inde asingakuzivi ende inde asingazivi kuti vanorarama sei. Handiti. Ndobva paita pazobuda issue yekuti mai sisi vangu ava ndo sisi vangu. Okay. Uyu ana ukamana Amina. Zvikanza zviite kuti chi ndosaka zvikati vakatoenda kupolisi kuti vakatonyorwa mapepa pamusoro pemwana kuti vatete vanga vakuda kunotora mwana kupi kuna maidhi. Okay. Zvikanza tiduzoripa kana adi akura. Ndikati nini ndakafonera mese vana vatete hazvanzidzani dzababa vake. Mukati isu mwana tomuda kana akura nemuromo wavo. Saka vaizoda kumutora sei? Vamuda kana akura achingetwa nani? Ndo mhinduro yandakapiwa ini kuti ndoda mwana kana angonoswa maplets. Saka kurwa kuti tinenge tisiri tese. Saka ndikati vakuzomuda akura sei? Saka ini ndandisipo. Uyu kuti aramene mwana ndo pakazokonektana nani nasisi vangu. Kusvikira mwana amboita sekuti atiziswa aendeswa kupi kwasisi vangu uko. Aendeswa uko ndoko akabva anzi ngaachita sei achigara. Tandokwaari. Ndokwaari. Saka munozoenda kuchikoro. Munozombowana nguva yekuenda kunomuona here pakati apa? Tinoenda kunomuona asi kana ndangomuonawo ndizviya zvokuti uri kuonawo kana mudhuri uyu wotoenda zvako. Unongosvikawo tongotarisa woita sei woenda. Nekuti ari kudzidza pa1. Okay. Wacho form 1. Okay. Unonga akatozosvika pakubhadharwa nesocial organization. Through teacher vake. Vaona kuti mwana uyu ari intelligence. But haasi kuwana zvinhu zvinodi school fees chizvese. Saka ndakanzi mwana anofanira kuti aende chikoro anzi within the yellow seat. Okay. Saka zvakazingaiti kuti abude aende akanzi. Saka ipapo ndo pakatongonzi aite sei agare kuoma kwazvo kana kusaoma. Ndo kwari kugara achienda kuchikoro. Saka havasi kukubvunzera kutora mwana wenyu? Mwana paakanyora grade 7 ndakatombokumbira asi ndakanzi ndakuitwa zviya zvekuti ameno pamwe pane chandakavatadzira ngo handizivangu. Ndakuitwa zviya zvekutoti pamwe asiri mwana wangu. Vari kuti chii? Unowa nemhinduro dzevanhu. Ndokumbira kuti mwana amboya kuholiday ari busy. Ainzi ari busy nei? Bosozoti vana kana vakunyora kazhinji kacho vanenge vakuenda kakumalessons. Anga akatopedza unyora. Angapedza unyora. Ari busy. Ndokumbira April, ndokumbira kuti mwana wekuholiday. Ari busy. Anodawo chikoro. But mafomu 1 handifungi kuti ati akuita maholiday lesson ari serious mafomu 4. Saka ndakangoona kuti handizivi hangu. Saka shuviro yenyu iko zvino pamaona princess manzwa sei? Ndamuona achibva uko achimhanya zvisingaiti ende asvika kumbondira maipipi mama vake. Imimi manzwa sei? Pandaona princess ndafara handidi kunyepa. Apana mnausumuka mani. Handakuona kufara kwacho.
ndasitomboziva kuti ilive here kana kuti semunhu zvokuti wamakasiyana ndinenge ndakatostika somogona kundiona kunge ndikufara but tsinga idzi dzisiri kufamba zvakanaka idzi ndosaka ndatotadza kusumuka uzi amene zvaunenge uchinzwa mwoyo unoziva kuti pamwe pacho unogona kuti udona unenge usingatombobhilivi kuti chokwadi bhozi ini ndaitotsvaga mwana handidi kunyepa zvekuti ndandisingadyi ndasingaiti sei ndaingodza Mwari kuti Mwari ndimi munoita sei ndimi munoziva asi ndomboziva kuti zuva iri richasvika kuti ndinomuona ndifunga mashoko haizonyanyonetsa maipipi yakazototi ati imi vanhu vamwe ndinoona kutakurwa nemapurisa ini ndichinzi ndaita sei ndifunga vaiti pane munhu wandakasanganawo naye akanditi mwana uyu ari kutotsvagwa namai vake vari kuti mwana wangu akaita sei akabiwa handinombotaura seizvozvo ndakatoti vedu vevamwe vanhu vangu vatotikangamwa ndikati ndini mai princess vanzi princess ari kwamai maburugwa here ndikati zvikanzi vaitoshamisika ndichitongoti veduwe anoziva wake kwavari ndinokwanisa kana chiri kutomubhadhara munhu wacho andikwidze tiite sei tiende ndinotaurirana navo ende ini izvezvo handina kuti ndiri kuyaundura mwana nekuti handina chandauya nacho chakaita sechii emesi vakaita basa risingatomboitwi nevanhu muziva risingatomboitwi chero nani kana nehama dzedu kana nehama nokuti ndakatomborwarirwa nemwana inini mai vake saka ndakazoti ko mai mesi vakarwarirwa naprincess vanodii saka ndinacho asina kukwanisa kungosvika kuti ndiite sei ndionane navo phone call ichibva kuna mai D ndofunga vaona vhidhiyo rekutanga ndofunga mwana vakanga vakatomubata mai pipi interview yese wanawa yese vakanga vakatomutakura pamakumbo muchiudzwa mafonerwa namai D kuti ko ndaona pipi ndamuwana makanzwa sei makabata foni yenyu kudai muri kuchipinda ndakavhunduka ndikati zvinoita Mwari zvoshamisa handiri kunyeperana bozi ndasingatombofungidziri ndaitove nowe ati kuti nditi ndiende kumapurisa ndichinoti zvaigona kuita complicated nokuti ndaisati ndashayisisa mwana asi ndakafara zvisingaiti handida hangu kunyepa ndikatoti ndimaita imi basa ndopada totobvunza kuti 3 years dzese idzi maidi kungonoripota kupolisi maybe vaigona kubatsirai 2 years vaigona kubatsirai kuita sei kutsvaga kana kuloketa mai pipi toona kuti vari papi chaipo chaipo nekuti kuHeathcliff vakabva ndakatozonzwa maidi achitaura kuti hanzi vakati takabva kuHeathcliff ini ndakaona kuti ndiendese nyaya iyi kumapurisa ndandisati ndaita sei ndanyatsoshayisisa handidi kunyeperai ndandichiri kutsvaga matsvakire andinoziva akanaka asina kuti inini mai mesi vatsamwe kana kuti kudini nekuti munhu wandotogwada maizvezvini mai mesi handidi kumbokunyeperai saka ndandichiri kutsvaga mwana wangu ndiziva kuti mai mesi vanga vasiri munhu wekuti anodii kana kuti saka pfungwa dzekuenda kumapurisa ndaizoenda zvangu kana ndazodzokera futi ndichiita sei nekuti apa izvezvi ndakabvako ibva ndanosiya machi afuni apo kumazo vamwe kati tinoziva vamwe kati chirege tikutsvagirei namba tinodai ndikatoti musi wandasvika iri Wednesday pane mukadzi wavakakwira naye aitengesa magumbezi vachitoti akauya nezuro Tuesday zvodai anga iti Tuesday matoona namba dzake ndobva ndachitoti kana akuya unokolekta mari mukadzi iyei mondiita sei monditsvagirawo nhamba ndichadzoka ndoita sei ndotora nhamba ndobva ndatorawo mafoni avo ndichifona tichitaura ndopa ndakazotonzwa nyaya yakubuda seizvozvi ndira kunzwa pane mari yandikamunza kuti makatomboitawo shungu kana simba rekuti aurege ndimbosendawo kamari aka mwana awane kuita sei kubatsirika but ipapo information yataura maipipa iti
kuti tichiziya manje kuti munhu yatiudzawo kuti vari kupi aisakwanisa kutiudza. Vamwe mama muzoti ndikapuwa mari iwo unongonosvitsa hauchavaudza kuti ndiri pakati. Kana uyu aishandira kunonzi kuiko kune kwake kwaitoshandira munhu uyu but hatiri shamwari nechine shamwari ndaingomutima inini mandatomuti $80 unondipirawo chi maimesi mari handiti izvo zvokuti usavaudza kuti ndiri kupi zvokuti ndakatoita blanda ndaifanira ndakatoti mainini piwa nhamba namaimesi asi nepfungwa dzangu ndaitoziva kuti hapari kunovava $80 pandiri kusada ndichishanda iyi ndakuita sei ndakuinda inini ndo zvava zviri mupfungwa dzangu. Saka nhasi mati hamusi kukwanisa kutakura mwana mangoya kuzongoona kuti ari papi. Ndauya kunoona maimesi nekuona nevana vavo kuona kuti vari papi. Saka way forward yamira sei tichibva pano nhasi zviri kufamba sei muchazodii nemwana? Ini ndinofanira unotsvaga zvimwe zvandinofanira kuuya ndakabata kuna maimesi semunhu akandichengetera mwana handitika ende baba mesi izvi zvavapo handingatori mwana baba mesi vasipo handiti ende ndinotouyawo ndakabata zvimwe zvinhu ndichivatenda kuti makaita basa ndo mafungira angu. Muchamukonvinza sei mwana achikwekwe kacho amaipipi kwati yacho? Handisi mutondibatsira mandombozivi nokuti handimamunzwa achinzi morosa vanhu akati asi ndasimuti timorosa zvinobva ngonditi akati handikuzivi chero ari mupenyu hake. Asi pamamuona muchimuonawo semwana maona sei ari kugara sei namaimesi? Mwana ari kugara zvakanaka zvisingaiti akanaka everything ari right zvokuti hamusi kutya here maimesi vari pasaidi apo tinonoziva kuti wazenge wakutaura seiwo kuti mwana asi kugara zvakanaka hamusi kutya here? Kana kutya ndatomboona mwana ndamboona fese imi unoziva ndaibvunzwa nevanhu here ari sei pipi apa ndakadayira kuti nditi kudii vanhu vachitobhondinemera zvikanzi vane zvavainzwa zvamuri kutaura zvekudhamba mwana izvi handitika zvonzi maybe chimboyewo kana princess uya ndangotoraiti but zvaitondikanganisa mwoyo manje but munhu anga asingaiti sei anga asingazvisivi kuti ndimuudze zvasinga hapana zvavaikwanisa kundibatsira nazvo saka yanga ingori problem yangu inini ndega zvichiragona kumuka ndisingatokwanisi kana kutakura mugomo hana iyi ndikarara zvai zvokuti ndaimufunda nezvo hana iyi ndisingakwanisi kuita sei ndotombogara ameno zvozomboti ndokwanisa kuita zvandindichiita. Mwana ari raiti zvokuti handidi kunyepa akaita basa risingatomboitwi nevanhu vakawanda handidi kunyepa iro pandasvika apa vatonditambira zvakanaka zvokuti achitonyara kana kutoshaya kuti nekuti munhu umwe anogona kusanzwisisa asi angotozvitenda wangu kuti lisi zvatasvikawo apa takutangirawo tichitaurirana kubva bva ipapo. Nanje vakakupai mwana hamuzoendere mukanomusiya futi kana kuti makutsvaga mwana ukwanisa kumuchengeta makutaurana kuti achimbotsvaga imusikana webasa zvakare tichengete mwana? Handichatombofunda kazviita zvinhu zvakadaro wozi kwandakaenda kwacho ndichiti ndiri kunotsvaga mari zvakatozondiomera kudarika patakati uku tiiti naye saka handifungi kuti ndakatombotenga kana chinonzi chii musisina vanhu ndandisingatombotokwanisikana kuchengeta chero sisi pacho zvinhu zvacho hamheno zvazvanga zvangu handitombofi ndakatongoita izvozvo handichafunda tozvipidza. Saka iko zvino urongwa wamira sei inozva muchiti mukawanirwa yenyu zvekuita munokwanisa kuita munokwanisa kutora vana venyu vese vari vaviri here mugara navo panzvimbo imwe chete? Ndinokwanisa zvisingaiti nekuti ndeichoda kuti vana ava vanofanira kukura vachizivana vana ava vanofanira kukura vakabatana pamwe mangwana handisizopi amini unofanira kuziva kuti munin'ina wake munin'ina wake achiziva kuti sisi saka unombotirana amini achiri kuziva here mwana ende makamuti aripi?
Andibvunza mvunzo inonotsva mama Princess aripi. Nanatomukwanisa mudare ndangomuti ariko. Ariko kupi? Zvanzi kupi? Andamusiya una maibesi. Zvanzi mama ita henyu zvemwana endai munotora mwana. Aigara achidaro but anga asingatombozivi kuti inini wacho ndiri kutomutsvagawo. Anga asiri kuzviziva but semwana ndakangomudaira zvakangonaka. Manje mabirthday vana zvakatsva zvakazofamba sei kuti aende kuchikoro form 1? Ini ndoda kukuudza chokwadi. Ndakatoriswa birthday nevabereki vangu. Bandanotora chitupa. Ndatora chitupa. Ameno kuti ndinochichinjisa. Mazvanzi tanga watora birthday riri computerize. Ndichitora birthday riri computerize. Zviri pabirthday mbazvabuda zvakasiyana nezviri pachitupa. Bandanzi enda kwagutsu. Ndova ndaenda kwagutsu mapepa acho ndinawo. Ndikanzi vanhu ava vakatokanganisa kuona hapana zvinhu zvakadaro. Ndova ndaenda kumakombi. Ndikasvika zvimakombi zvanhu zvako zvari kushandisa zvese zvine munhu ari kutozvishandisa akatotora passport saka iwe hauna birthday una chitupa. Zvinhu zvine zita renyu? Ana vanga vatorina mabirthday kana chi. Zvekuti ticha vamina ndo vakatomira kuti anyore grade 7. Saka kadi kaya kichi. Ndo pandakabva kuyani munongoziva kuti panodiwa Mwari. Uku kwagutsu ndaenda ndadzoka. Zvaramba ndaenda kumakombi. Zvanzi makutonotangisa kutora. Zvino vabereki baba hapana. Birthday certificate ina handisi kubaririwo. Mai vakafa. Vakafa zvitupa zvavo zvachura mumba. Maiwe. Hapatorina death certificate plus vakafira kumhiri kweMozambique. Shit. Kazi ndokumusha kwenyu? Kwekungoti border iri. Ndokumusha kwana mwana. Okay. But baba vedu vakatama vachibva ikoko. Vachienda kuGogwe saka ikoko ndoo kunotori kudzidza rini. Kugogwe. Kuchipingeko. Kuchipinge. Okay. Ndokunotori nedzidza rini. Totoratidzwawo kuti avo ndo vana baba venyu ava. Vana bamunini avo ndo vana ningi avo. Titiwo. Saka vakafira side uko. Saka kuti patorwe death certificate ramai hapana. Ndi vakatongofira mumba nekuita sei nekutovigwa. Saka ina handisi kuziva kuti ndichatoreswa nani kana kuti zvichaita sei. Kwe vana bamukuru nana bamunini kavari kuchipinge havakwanisi here kutoresa? Ina handiyambozivi inini nekuti ndakura kaizvozvi ndinotoreseka sei. Munotadza nini? Vanosvika vachiti ani ana bamukuru vanongoenda kanemi hanti muri mwana wenyu muri mwana wavo? Ndiri mwana wavo. Bosi kukura nga ndizvo zvichongora vachiti mai vangu baba vangu todi kuti aiwo maambuya nekuti nini ndaamai vangu ndaamaiwo. Saka ndaitombofunga kuti ndiende kumusha kuna sabhuku amene ondinyorera tsamba here ozoita sei anditorina vana vangu shuwa handidi kukunyeperayo. Zvacho zvakatondiwandira zvokuti kuti ndinyatsonzwisisa kuti chichiri kuitika handisi kuziva. Chifu wekumusha ndiani? Chifu Njeleli wekugogwe. Vanogona kubatsirai kakunyoreraiwo tsamba so that ndo yamunokwanisa kuenda nayo kumakombe kwacho kana kupi kwamunoda unotorera gogwe ndo kwandingenda kutorera. Mubatsirwe koko nekuda kwekuti tsamba yachangamire inogona kuwanawo simba kana kuti itori nesimba yainayo kuti munyatsotsanangura kuti zvinhu zvenyu zvakatsva sei zvakafamba sei zvakaita sei mutsanangura zvese izvo zvanogona kubatsirai nekuda kwekuti Princess handise kuti arawanamboita kuti iko zvino kuti aende kuchikoro maipipi vaitoti ari kuenda paprivate nekuda kwekuti kumagovernment schools vanoda birthday certificate. Saka iko zvino haana birthday racho ende vakutoshandisa senemu nezita zvakafanana zvichireva kuti mwana anenge achida senemu yake kuti Elizabeth Nyagwi tozoti aiwa uyu mwana uyu ndeyekwaningi uyu ndisinyora kana kuti ndisamaita tichizivawo mwana kwaanenge akaita sei akabva chaiko. Ko baba vacho havakwanisi here kutoresa mwana wavo? Vanokwanisa handisini kubva pandakavafunira njiwadza kuti mwana ari kurwara. Hapana. Havana kuti hanya nazvo. Saka munongozvizivawo. Zvinongozopedzera kuti mwana ndewangu regai ndichisiya. Ndakatomumwisawo 2 years mwana. 2 years. Akutova ne2 years akushandira 3 weeks. Ndima ndakazomurumura. Aiwa. Tinotenda maipipi. Handizai kana mune mashoko ekupesera aminawo ekutenda. Nasi tiri kutenda
kutenda mai Amina haizi nyore shu. Ndanzwa vane vana vavo maipipi 5 and pavaita last born yavo which is 6 people. Haisi nyore neekonomi yatiri kurarama tiri yekuti kana even mwana mumwe chete chaiye anogona kunetsa, imimi vaviri vaitokunetsai koyo vane 6. Mashoko enyu ekuvatenda muzuva ranhasi uye kuchenesawo zita rababa Pipi. Ndofunga maingonza uchinzi mai Princess vakatoita mwana uyu nababa Pipi vakandoti rege ndinosiyira baba mwana wavo. Mashoko enyu muzuva ranhasi chipendera ndekuchikudii? Inini ndoda kutenda mai Messi nababa Messi, mai kana kuti mai Mabhurugwa nemai Mabhurugwa nebasa ravakaita nekuti zvakaoma kuti havana 6 vachidya vachiita sei. Kurwara kunouya pakuchengeta mwana chaiko chaiko, woshayiwa kuti wotangira papi. Saka ndinoda kutenda. Ndino umwe munhu akatondiudza kuti pane munhu watasangana naye kugomo asangane mwana achirwara, achibvunzwa kunzi mai vako vanonzana, asi munhu wakati ndaona kunge Princess. Vandatanga kuchema. Saka ini ndoda kutenda ende ndafara zvisingaita, handidi kunyepa. Ndaona mai Messi nevana vavo vese vakakwana nemurume wavo. Saka iwa ndoda kutenda hangu.